but murungu wavo anga achiti ndogona kuchengeta, but utoona kutoti hazvisi safe because murungu wacho anga akatombovati sezvo kuine noise ndakukupai ma3 weeks leave momboenda kuZimbabwe mozodzoka. Saka mari dzasina kubata tambobudisa zvinhu tichitumira kumusha. Eish. Ya, imimi panguva imimi pakaipa. Plani yenyu yanga iri yekuita sei? Plani yedu sisimeli sofa tatakaplana kuti tikati shande zvinhu zvedu zvogona kubatana. Because tiri vanhu vane vana vanopinda mutauni. Saka sezvo zvatodai. Vana vari kupi? Vana vangu vanogara mumasvingo. Okay, all right. Vanogara mumasvingo nemunin'ina wangu. Saka nevana 3 vanopinda mutauni. But murikona situation kuti murume akugara kusango kai. Zvichabatana here zvinhu zvichazobatana here sekuronga mama akaita plus murungu akutaura kuti chimboendai mozodzoka ipapa because murungu wavo anga akavapa leave. Chinhu chanyanyonetsa patiri ndechekuti murume wangu akabigwa passport last year, saka the whole April anga ari kumusha achitora achigadzirisa imwe passport nyowani. unoona urikuona fear ndinayo ndeyekuti chii ava vana ava zvinhu zvavatanga kuita izvika izvi they might not stop anytime soon. Uri kuona? No, kustopa hazvisi kustopa because mulocation medu iye murume wangu apa muzikama ationa kuti kwenyu kwapindwa muchizikanwa kuti apa panogara ninginanhingi saka muchapapinda sei? Vachitodanzira kuti ndiri kuziva kuti most of the people vatiza because vazhinji vedu isusu sevanhukadzi tatiza tikaenda kumaestate. Saka ivo vari kuti tiri kutozviziva kuti vazhinji venyu matiza mukaenda kupi kwakasiyana siyana muri kudzoka. Ndo zvandikutaura kuti hapasisiri safe. No matter what, it's no longer safe. Hapasisiri safe. No matter what. Mulocation iroro hatisiri safe. Ende vese vatorwa izvezvi vari kupolisi. Ndiri kutonzwira uyo tsitsa nemwana. Because madeko mbuya vacho vachibuda kutiza kuenda kunzimbe vakarobhewa mari. Vakarobhewa foni. Vana vavo vanga vaenda kuno kuti vanokwira mabhazi ayaya emahara pakauya mabhazi 5 kuPine Town kana makamanzo. I think motomasi. Akauya last week musi weSaturday yandi. Ndobva ashayiwa nzvimbo apa ane vana 2 vadiki. Ndobva adzokera kumba. Ndobva adzoka kumba. Saka izvezvi murume wacho haasi kushanda zvakanaka. Apa mabhazi mamwe acho hanzi auya nhasi auya uchatswera. Auya akazara futi vashayiwa nzvimbo. Apa vatorwa nepolisi izvezvi vari kupolisi. Kupolisi kuri kunzi kuti mudzokere mushakazedi hazvisi kuita. Mutofamba pano muchinda kumba. Ngavachivaisa kurefugee camp kumesina. Hatisi kuziva because vari kunzi mukadzokera mushakazedi muri kunourawa. Vanourawa ndeuchokwadi. Wani mambovharirwa mumba hatizivi kuti manheru vanga vachipulana. Izvo zvidaposta vhidhiyo yevanhu vapisirwa mukuku yavo. Pakaipa sisimele hatidi nhema ende ndatodaro murume wangu ndikati chiuya tiite plani. Saka tiri kuplana kuti imwe mari ikapinda kana kuti tikaona imwe mari before weekend kana kuti paweekend iye wokwira woenda kumba. Iwo mbosara uri mustay ini momo. Because inini kuno kwandiri murungu handiti kuti ndikuti enda izvezvi. Handisi kuziva kuti ndinogona kukwanisa kuwana munhu chopera wandodzidzisa akabata basa. But the problem hazvitoita kuti murungu munyorera nepasi kuti 6 months or so because akawana munhu anokuriningirira anokudhisimisa wakari vari. Anaudaro ati hanzi uchagara mukati umomo kusvika paunoenda kuZimbabwe because ndadaira kuti every October ndotora leave ndoenda kuZimbabwe. Murungu. Muindia ndava ne5 years ndimushando. Alright. Kana majaya nasaka pakanaka. I think murume ngamboenda kumba because murume kusora musango kwaita hazvina kumira zvakanaka. Ngaende kumba.
hazvina kwete kuswera musango nhasi madeko vakatombonorarako kusango kwacho vakadzoka vakadii saka muzuva kuti madeko hatina kana kutomborara tichinyatsokomuniketa kuti zvakadii muzuva zvevarume zvaurari imimi mutara imimi isusu wani tiri kune tanga tichitofunga kuti nhasi zvinhu tine maloved ones akwanda kusouth africa ka tati tichitogaya kuti nhasi kunomuka kwakaita sei ko ukamuka uchinzwa foni hatina urara kutaura chokwadi takatonamata nezuro manheri kuti mwari ka dei mangoprotecta zvenyu vanhu vari kusouth africa ka ameno kuti muchazviita sei but zvinogona ngoitika because we didn't know kuti kuchafuma kuchichaitika. I hope Yasinda Pahari is happy and she has to clap. Mangwana ndichamuudza nevideo rake kuti I hope you are so proud of yourself. Kwashutwa mwana asina chanoziva andika kwashutwa mwana kwakuvadzwa vanhu kwaurawa vanhu and I hope she's happy wherever she is knowing kuti ndozvaita because this situation tara chokwadi honestly speaking zvekuti ma-illegal foreigners vaikwanisa kuzviita in another way ndobasa rema-authorities iwayo vaikwanisa kuputa ma-strike avo towards ma-authorities kupusha ma-authorities kuti vatore vanhu zvingade zvisina kuita noise but she took the law into her own hands akamobiliza vanhu ndaona vana vadiki chevo nhasi vangachipwanya motikari zviri mavidhio mamwe andisi anaumaposta mamwe mavidhio because ari traumatized zvekudaro vana vadiki mufunge vachinonga batomba chipwanya motikari dzemunhu yechimwana itinga china 3 years here chiya chibuda ropa musoro chichatemwa nedombo chatemwa iye kune ashutwa kuhillbrow ashutwa nefuti life futi kuhillbrow kweta murume angari motikari apwanywa handisi kuti anorarama here murume mapurisa chingoti hold on don't talk ambulance hapana apa akazara ropa apa handatoiposta video ndinaenda tachinyatsora this is ropa rakawandisa handingaposti zvakadaro apostwa pamoboys amene kuti moboys atsoposta here kukuku because iye moboys mukoma you have to be safe moboys please be safe pakufamba apa because be safe mukoma veduwe vanhu mise moboys mumunamato uyu ari kubata basa achifamba kunzvimbo achidinika but mise mumunamato guys because as it is right now ka muka idza dzina basa kuti une mapepa kana una mapepa ari muri kunzwa havana basa kuti une bepa una bepa havana basa nazvo vari kulaita chete andi mazvona kungoziva ngoti uri muforena chete vanga vachibudisa kungoziva chete ngoti uri muforena chete vari kutongokuningirira animaona so samadam dzachiti ndichazodai keta ndikozodai hanangu yandichibha but ndichataura navo kuseri yangoti bha kuti no man you have to protect yourself as well animaona he has to be safe because like now vari paforefront vari everywhere animaona we don't know vanoda minamato yenyu guys yes but vanotodawo minamato chaichaiyo vanotoda minamato chayakasimba because kwavari kufamba kweseka you know people are watching these people are following our pages we don't know what's gonna happen we don't know kuti vachafungei we don't know kuti vanomuteerera kusvika papi handi muri kuona. And that's true. Mazuva ndakakahlamara ndichiona Jasita achiposta posti yamanga maise kuti hatisi kuda vana mafikizolo muZimbabwe wati ndakaonawo komenta kuyekera kwake ndikati what so it means vanenge vari mumacomment section. No, she is there. That's why ndakamuitira video yake ndaona video yangu yapostwa ku news but yaiswa pawebsite pakaiswa inini amenoti mwe mukadzi muZimbabwe ndiani wandaona aripo papapo amenoti akaita video yakewo ndofunga achibheka inini muZimbabwe ndaona aiswa pawebsite mavideos iwayo zvikanzi Zimbabwean ladies kudi kudi pachitaugwa but anonyora zvake zvakaipa but itori website hombe yaiswa ndikiri ndamaona ndobva ndaparemuna ndinotumira link rewebsite ndobva ndangoona ndikangoti apo arimona but mangwana kutaura chokwadi Yasinda she should be proud of herself nezvaaita nhasi all those videos ka vanhu vachiurawa vanhu vachidini vanhu vachijamba vanhu vachiita sei muri kuona kuti varungu vekune dzimwe nyika andika varungu vekune dzimwe nyika ndi muri kuona kuti vapindira varungu vekune dzimwe ndachiona ndaipahopo ching'ono zvinoyanga ndichitoona murungu mwe ndeukupa ndizive UN orichi samacomments zvito South Africa agona well done adestroya nyika yeSouth Africa because kuti ichisumuka
payave nyika yazvo avaita nhasi. Guys, imagine the damage zaitwa mastiti matawalets akachidonha, government kuzofoka out mari kugadzira zvinhu and then kutourist hakuna munhu wese angachifanwa kuuya kwakutocancela. They've cancelled. Kuti ave mataxi cheche nachona video mataxi izvo zvosira kuti kubva kuseni hatina kulaicha kana 1. Mashops akazara naJoburg nemaforeigners. Handika hakuna shopu yemazulu dziri mumambe. Hawadestroya nyika she. Hawaiparadza. Waparadza nyika. Hakuna nyika inorarama isina maforeigners, guys. Chisimeli mazuva ndakati sometimes tiri kuona like tapiwa hard time, but auziva tiri mumwe musi ndakazviti maybe tiri vana veIsraeri vari kubudiswa kana isu aiwa kana shamwari isusu kuZimbabwe aiwa this is not happening to Zimbabwe only. Zimbabwe is only zviri kuitika kana zviri kuitika kuna naMalawi kupi hazvisi Zimbabwe. Kutaura chokwadi isusu Mwari vakatifuratira. Mwari vakafuratira Zimbabwe ndo chokwadi chisina kana kubabadzira. KuZimbabwe Mwari vakanyatsotifuratira chako. God has turned his back against us. Ndo chokwadi. Ndo chokwadi. Iwe one day riniko. One day rini. One day zvarini. Tine makore mangani. Izvo zvitika kubvutika vunza vanhu vakaenda South Africa vane ma 15 17 years variko vachingoti God has turned. Kutaura chokwadi Mwari yenyu makafuratira Zimbabwe, makaifuratira. Ndo chokwadi. Because Sisimeli, last year I was in Zim in October. Mozwati ukatosvika kunyatsoona kuti pandakabva munomu like because ndakabva kuZimbabwe 2021 handina hangu nguva zhinji ndiri munomu. Zvinhu zvizhinji zvachinja. Guys, vanhu vafa vakawanda kuna kufa munhu 1. Tsofa namba yevanhu vafanofunga kusvika kuma7 vaurayiwa maZimbabwe. Ndofunga kusvika kuma7 vaurayiwa. Zvakangofanana guys, mungachema mukati kebhe mukati kudika. Mungachema zvenyu nekebhka. Kutaura chokwadi zvinenge zvakangofanana. Zvinenge zvakangofanana weather. Zvinenge zvakangofanana. Mungangochema ine weather kuti kebhe 3 kana kuti ikasi muchida kunyatsodzidzisa pfungwa dzenyuka. Zvinenge zvakafanana. Ndo chokwadi. Zvinenge zvakafanana. Alright, segati kuzotaura hangu ndiri palive apa ndimbotaura nevanhu vakateerera palive apa. Taita conversation vanofara kungotaura vanoda kutaurawo mufungo wavo. Alright, sharp. Guys, 2 minutes, I'm coming back. This is so traumatizing and disturbing. Kutaura chokwadi haungati usingazoti vamwe vako vari pai vamwe vari kunzwa rusango. Vamwe vari kunzwa vari musango, vamwe vari kunzwa vari pai. Guys, pavari honestly speaking munoti kutaura chokwadi chaiko chaiko zvino. Guys, nyatsondiudzai kuti munoziva kuti unonyatsa kufunga mavhidhios mamwe andauposta ari very traumatizing, but ndimwe muri kungomaonawo kumwe kumastituko hanimaona. But timu rekusouth Africa kutaura chokwadi timu kana makugara musango manje hazvichana kids, because disadvantage iripo ndeyekuti unotozikanwa kwaunogara kuti apa panogara muforeigner. Hanimaona, utozikanwa kuti apa panogara muforeigner. So nhasi unogona kuva vasvika kwakushayiwa. Hanimaona, but mangwana hanimaona, mangwana vachidzoka, uchidzoka iwewe vanenge vakakumirira. Muri kuona kuti mukadzi uyu muroyi uyu akutaura zvokuti every Thursday kureva kuti uyu hausi safe, anytime hausi safe. So handizivi kuti vanhu voita sei guys, vogarirwa kwese kumutsvakumisa nekumuru. Ndo patiri kuchedzera papa kuti government, can you please do something for vanhu vari kudzoka? Because honestly ko pamabhazi asina pekutangira handizi kuti munenge muchida kuti vaite sei. Vapeyiwo pekutangira. Handizi kushuwa mari kana uchinzi kunotswa mamiliyoni pabhazi I don't think it would hurt kuti family yawo yopiwa 1000 iwana pekutangira.
hanimona kana kuvavakira ma2 roomed chaiwo kutsvaga nzvimbo chero plot chero ramunovakira ma2 roomed house hanti vaone pekusvikira because honestly ka vedu wetaneta tanzwa nekunyadziswa tanzwa nekusekwa pasi rese tikuonekwa sekuti hatisi vanhu pasi rese vedu we hatisi kuonekwa sevanhu pasi rese tingorimbwa like zviri kunyadzisa we have been undressed tina ana baba munyika tine nyika tine president munyika we have been addressed mai Mnangagwa tarisai vana venyu we have been undressed vana venyu kuda kudzoka kumba hakuna vasikari kuenda kumba but mbatangiro pekutangira vanhu vairarama nehand to mouth South Africa vanhu vaigara mikuku imomo 2 bed kungo just prize rekuti uraiti vakuvakirwa kudhara nguva yaSmith vana baba vazhinji vana baba vedu vakapiwa dzimba vaipiwa dzimba nekanzuru vachipiwa dzimba nekanzuru dzimba zhinji dzine vana nhasi dzamunoti maold houses aya vakapiwa nababa vacho nekanzuru. Why can't our government just build two rooms just a dining and a kitchen vozoshandawo kuti vakwanise kuti vaextende dzimwe dzinokwanisa kuextenda muvape pekuti vasvikire pekuti vagare. Right now zvakafanana pekuti vasvike vanosvikira kuti vanotangira papi vanotangira papi honestly speaking let's be realistic guys vanotangira papi vanotangira papi situation haina kumira zvakanaka veduwe chii chinonakidza pakuona kwagara paTV kudai sochisoona kuti vanhu vari kurohwa nekumusha kwedu munhu ari kupiswa munhu nekumusha kwedu chii chinonakidza pazviri chii chinonakidza pazviri as much as right now ka tabuka South Africa anything chine chekuita nemasasco ka tichabuka guys chene chekuita tichabuka anything chine chekuita nemasasco hazvipereri kuma artist chete any company inenge iri munyika medu iye musasco ngairove pasi animona wese ngavarove pasi because variko kana dei vaida cheko vaimagura vari kuita chigwa nemaforeigners vakwanisa kugwa vachimira vachikwanisa kumisa zvinhu izvi muri kuda kuti president wavatobuda nhasi achiita reshafu yecabinet yake yemacabinet minister ake handika haasi kana kutomboadresa zvaitika munyika make kurova kuti samwe samba mukazvitarisa ka pamwe ndizisora zino takamuona aine napaka iri mupakati yoyo vari vese napresident handika saka chii chavaironga pamwe vakatotumwa takunyatsa kufunga politics dzinozviita kuti vamwe ava vakatonzi go and do it hatipindiri isu endai munozviita animaona because kusvika panguva ino nothing no word zvaitika nhasi anotobuda achishafela cabinet habuda achitaura kuti vedu wetaonawo mavhidhiyo saka munzani hana kuona mavhidhiyo here imimi hana kuona mavhidhiyo here zvakaoma vari kubuda nemabhegi izvozvo raiti vanga vachoti vachitiita sara vachona tirarama tigone kushanda dzimba dzapaziwa mudzimba malutiwa vanga vachivigwa mukadzi uyu akachani kumba kwalutwa murume anga ari kusanga kubva nezuro manheru azopikwa neumwe munhu murungu anoshandira peace job ndiye azomupika animaona zvikumba kwapaziwa kwalutwa zvinhu zvese havachisinangana pekutangira kana mabhegi acho kuti ndoenda ndakabata mabhegi hapachina hapachisina kutaura chokwadi unongoti akukamba si Mwari kana makatirasa Mwari chatakangasa papi naye Mwari patakakutadzirai chapo Mwari senyika ndepapi pekuti munobva matifuratira kubva manyarara kuti zi Mwari kubva manyarara kunyarara kuti zi kunge musiko Mwari muchiona zvinhu zvakadai zvichiitika Mwari muchiona vanhu vachitambura kudai Mwari kunyarara kuti zi guys zvinogwadza izvi kutaura chokwadi zvinorwadza zvinogwadza guys kutaura chokwadi Mwari kutifuratira kuti kunge tisipo guys kunge vasipo zvachose vakanyarara kuti zi Mwari vana veZimbabwe vachichema vanhu vachichema dzimwe nyika dzichema kudai so unoshayako kuti ungadii guys kutaura chokwadi ungashayako kuti unoita sei unoshayako kungoti pazvigara apa panongoswa hapo vanhu vanenge vane mwoyo yakaoma sana Farao ndochokwadi yacho ndochokwadi because amen kutaura chokwadi timhuka kutaura chokwadi vasikana vari kuSouth Africa kune vakomana panguva inoka aino kuti tatakati zvinopfuura mirai mugare but panguva ino I think going home is the best option. Hi Queen of Peace
right now going home is the best option, guys, honestly speaking. Nokuti munokuvadzwa enda henyu kumba. Handizivi kuti ndatoshaya kuti ndoti kudii. Ndatoshaya kuti ndoti kudii baba, kuti nditi chii, ndoti munosvika muchitangira papika. Kutaura chokwadi ndikutoshayawo kuti ndoti munosvika muchitangira papi, because zvakaoma. Baba vedu vakanyarira kuti zii is not even saying anything. Vakanyarira kuti zii, but vari kuona. Vanhu vacho vane mari munyika macho vakanyarira kuti zii. Iko zvine zvimoita zvokutumigwa kunzi mabhazi anotumigwa chikorokozwa chienda. Munyika medu makafladwa nemaChina. MaChina ari kuona zvinhu izvi zvichiitika kune dzimwe nyika. Why didn't they come together and send mabuses? Why are the Chinese not saying, all right, vana vanga vauya, how many are they, as a good gesture yevanhu, sevanhu vari kuuta mari munyika medu. Tivavakirewo kana iwo maturums atiri kutaura. Why are the Chinese quiet? They are in our country, they are in our land. Simply because we don't have power, we don't have voices, we cannot do anything like what the South Africans does. So panongoitwa yes. Panongoitwa yes. Todi. Ndambokubvunzai guys, ndikati honestly speaking guys, tikataura zvimeka. South Africa vari kugadzira nyika yavo. And they vane right yekugadzira nyika yavo. Ko isusu, why are we not fixing our own country? Ndikakubvunzai kuti asi totangira papi? Mese mukati si. Ndakubvunza kuti totangira papi? Pekutangira tinoda, but pekutangira pachapo hatina pekutangira. Totangira papi? South Africa very right, they are fixing their own country. We need to rise up and fix our own country as it is right now. But totangira papi? Tinotangira papi? China riri kufadaya munyika medu. Riri kutora matombo zvicherwa. Mozati Zimbabwe iri rich guys. Do you know kuti nyika yedu iri rich? Vakanyarira kuti zii. Panguva ino ndopata tiri kuexpecta kuti vanga vachibatana vane mari vacho vobva vati all right, hatikwanisi maybe kuzovakira visi, totorawo nhamba imwe tivavakirawo. Vakangorova shumba nembama handika vamwe other businessmen who follow suit. Handiti kuti takutorawo vanhu, takutorawo at least about 2,000 families takudzivakira fast ngakuvakwe ma2 roomed houses, vanhu vapinzwe imomo, vatanga vapinzwe imomo. Hanimona. Then other businessmen, other people vane mari vanga vachiita follow suit. Hanimona. Kuti nesoto 200 zvanga zvichitongofaya zvichienda vawane pekugara havana. Imagine munhu akaenda kuSouth Africa guys aine 18 years nevabereki and anorova 15 years ariko, ane makore mangani, akudzoka kumba anosvika chigara kupi? Kunana kwakasara pamumba kwakasara hanzvadzi dzikasara dzikatorora dzitove nemhuri, wakunogara pane hanzvadzi nemukadzi wake kana ndimiwo guys. Kana ndimiwo. Amai yani tingatosara chinisana zvezvo kudzana tanzitotikasvike bhitiri kana kudika. Zviya ndo zvangasvitsa zvinochinja zvezvi. Ndo zvangasvitsa zvinochinja zvezvi. Because angachingopinda zvakangofanana same shit. Ndo chokwadi. Arikuti chiko joy. Anzi call, please, or do I want to participate? Okay. Hi Joy. This is heartbreaking. Hakuna munhu akarara nezuro Joy. Hope chaidzo. Sometimes unozvibvunza kuti why isusu maZimbabwe ndichara life yakadai. Unozoti sisi mene andiri kunyepa. Handisati ndamboaffectwa nezvinhu to this extent. Wotarisa kuti isusu vanhu vemuZimbabwe kuti takapusa kana kuti chii. Hande kumatakishop ekuZimbabwe kwakazara vanhu vatisingatombozive, maNigerians, maCongolese, vaChina, vanani, vanhu vatisine chekuita navo. Vanhu vemuZimbabwe hatina mashops kuZimbabwe. Ndevo mashops wete kwanisa kumawana vanhu vekuZimbabwe. Ndevo vanhu vachingotendera kune dzimwe nyika. Ukatarisa mabatirwo ataitwa kuSouth Africa, hafu pane mumwe murume wandaona achitaura achiti andizvonimi maZimbabwe nyika ino yakagara nebasa risi takadarika nemo, kana kuri kunzi zvoni taifanira kubhadhara zvakwana. It's so heartbreaking. Tasvika pa-breaking point. Handizive kuti mari dzatinomboona dzichishandiswa muZimbabwe kana dzine mari hadzigone sei kubatsira vanhu vari kutambura. Because right now sisi Melika,
ndopatatida kuona munhu anongobudikira ona vano kuZimbabwe vese tikukupai zvakati izvo zvikudzorwa kwacho kuri kunetsa pabhodha vanhu pano vari kutaura kuti tatumira mabhazi ari kupi mabhazi acho vanhu vari stranded aripi mabhazi acho ari kunzi akatumirwa ari kupi tatumira mabhazi 100 aripi mabhazi acho vanhu vari kutambura vari kutendera vanhu vari kutemwa sisineli pabhodha pacho havasi kubvumidzwa kupinda zvinonyatsonzwisisika kutange tiri kudzokera kunhapwa chichiri kunyatsonetsa neZimbabwe. Honestly this is a heartbreaking chokwadi mozati handidi kunyepa sisineli ini ndiri munhu anomboita simba nhasi simba rese rapera kunyatsonzwira vanhu vese kuti veduwe saka tinosvika kupi tichirarama such life yatiri kurarama kudai so hatimbodi kunyepa. This is not okay. And hakuna munhu ari safe whether uri kuUK whether uri kuti pamwe musi no one is safe anyway. No one is safe. Musafunge yenyu guys papa muchanzei mukutaura because muri kuUK musafunge kuti vanhu vari kuUK vari safe guys. Izvozvi kune hondo yekuBelfast kuIreland varungu vakapanduka vari kupinda mudzimba chidzinga maforena vanhu vatema vese. Hakuna kuri safe. Kuno kuUK kwacho varungu vacho vari kuti maforeigners must go ngavabve maforeigners. Hakuna kuri safe. Musafunge parishana paiti muchitaura moti kwanze nokuti muri kuUK hamusi kuziva zvikuitwa nedzimwe nyika imi. Bvunzai vari kuUK vakudze. Bvunzai vari America maforeigners ari kuAmerica vanhu vatema vari kutya kubuda kuenda kuholiday because ukabuda uchienda kana kumba unogona kudzoka wakuenda kudzoka haupindi paairport iri kutorwa green card. Aiziri kutora Trump akavhara zvinhu akatsika konzi. Hakuna kwese guys takagarirwa. Unoshiya kuti ganda redu chii kuti Africa yakakesiwa here kuti kana kuri sekuzamboti iwo pia neanda statue yatongoona yakakwira kakaya statue yavaripo chiko chiya chimufanidzo chiya kuti vanoona kana kuti zviri kufamba sei vana vachitambura kudai so veZimbabwe. Smeli nemari dzatinoona handisvika pachinzi ndingabvisa 1 million ndingabvisa chii tiri kungokumbira kuti paiswe kana chifamu sisimeli chifamu chisina basa pongoiswa kana makebhini pane zvimba zvinovakwa nema1 day sisimeli vanhu vongonzi munhu wese ngaasvikire apa ari kubva kusouth wese vachitorwa vachisvikira ipapo nemabhazi zvichimboiti gwei joyi vanhu ngavangovakirwa ma2-roomed house joyi. Macompanies akawanda kanzi macontract vana bamle ivo vanani vakanzi macontract dzimba ngadzoke 2-roomed vawane pekusvikira plus 1 chairo voisigwa imomo yoita komboni ningine ma2 anozogona sezvakaita kuna naApple kuya anogona kuzongoextenda vawane pekutangira just kuti vakwanise kustabilizer vakwanise kuve stable chete kuti isusu tisitenga zvingotambura maZimbabwe zvingotendera maconsulate dzinyika dziri kutambura vanhu vadzo. Nigeria inonzi Ghana yatumira ndege chaidzo kutambura vanhu sisimeli ko isusu tichiri kunetsa aiwa tibvobvunza sisimeli tichiri kunetsa isusu tiri 1 hour 30 minutes away from South Africa. Ghana ndinoti hours mangani but yatumira ndege ko isusu tichiri kunetsa kuti Zimbabwe ibatsirwe vanhu vari kuzvarira panze. Guys, this is not okay to be honest. We are not, let's stop misdirecting our anger. We are not misdirecting our anger wangu. Kana vachigona kupisa munhu South Africa cheko chakamira. Why should we entertain vanhu ava? Inonzi fly safa yaya, fly SA South Africa guys. Musakwire kandege kakaya. Musakwire kandege kakaya. Kwirai vana fast jet, kwirai vana meno dzimwe. Musakwire ka fly SA kakaya. Musakwire kandege kakaya. Ngavashaye business ma South Africa. Ngavashaye business. Vanyatso kufila the heat. Boss lady, where do we start? I did ndabvunda taura ichokudhara but where do we start? Pekutangira ngatise musoro pamwe chete totangira papi? Apana pekutangira sisimeli. Where do we start? Apana pekutangira sisimeli. Pekutangira unotangira apa. Apana pekutangira ndochokwadi. Kozi mukatosoma miriro yakaita zvinhu vanana boys munetsireve ndio vanhu vari kutokavha zvinhu zvakafanira zvine vanhu vanozvikavha tede tiri nevanhu vatori paground vari pakavha imagine mo boys ndiye take over ndiye atove journalist ndiye atove journalist weZimbabwe. Imagine apa paana munhu anomuprotecta mai mwana unenge ive papa angachira ndobuda like ndashiya kuti ndoita seiko angari palive futi musataure movement musataure because you don't know who's listening. Animona chingokaruka nemabudira kwamuri kunobudira ikoko tokuzoona vapa live pamunofamba fambai semvura akaoma skana talk to party leader iwe chamwani ndingorimo mukatiwo zvokungoti kutotaura kwatotenda kutotaura kwacho ndo voice racho irori hakuna kumwe chodarika ipapa
kutotaura kwandiri kundokutotaura kwacho cause iwe watadza kutaura hausi mupati machima unotadza. Ndozvandakati ndiri kujoinira izvozvo kuti taure katiri mukati. Hauna kutaura indirimo ndiri kugona kutosimuka ndichitaura. Saka at least the least that you can do is to give me credit. Kana kuti unoda kundiudza zvinhu zvisina nebasa risanze dai munotaura iwe unokusvika. Zvatototaura izvi zviri kudozviwa kuti tiri kutochema tiri kutogunun'una. We are not happy. We are not happy. Tiri kugunun'una tine zvichemo. Tine zvichemo tiri kugunun'una. We want our government to intervene. We want them to intervene. This is not correct what is happening. It's not correct. And by not responding and keeping quiet when things like this are happening at this time, they are not even saying anything. It's heartbreaking. It's heartbreaking. South Africa, they are fixing their own country. Truth be told, they are fixing their country. We have to do that to our own country. But papi, where do we start? This is not Mboma. Tismeli ende mukatasa marira miranga chita vamwe vedu andichinga tinatsuonesa kana chokada hapana chinhu chinomboshamisa anditi ku South Africa munhu wesatuza marara kwedu kwazvinenge zvitorema umwe ari kurarama ne50 cents umwe ari kurarama ne70 rand umwe ti unenge usina mari panoitika zvinhu zvakadai so kuti utiwana mari chekuba pamba kuti uende kutaxi rank dzimwe nguva utorina pamoja unozati pane vanhu pane zvinhu zvaunowanaka zvinenge zvinodzosera vanhu masure so somebody who come here and tell you that talking on Facebook is not helping. How many things have we addressed here on social media and they were acted upon? You were clear. Tell us the door that you have knocked you away. Tell us. Don't say that when you are bitter, you were clear. Talk penzera. Don't say that when you are angry like this. Right? How many things that I have said here during videos, I have been advocating a lot of things by myself. And you would see response. One per social media. And you would see response. Would see them acting. Now you're telling us, hey, where do you want us to go? Where do you want us to go? Where do you want us to go? Tell us. Who is not on social media? Right? I see on social media. Ne power in social media. They know that I'm going to social media. Social media is not. Teacher, there could be ne power in social media. Besides Livingstone, you joy. And you have to kumbira, but to kumbira kuti muvurire vanhu apinde zvinhu vanhu vasikuna zvinavhurikonzwa vanhu apinde zvinhu ani zvakavhurigwa izvo soto apinde zvinhu zvavapa soda kuti gumbura panapa toda kuti susu takatotsamwa. Bloke jangi dzirabishi isusu vamwe hatisi kuZimbabwe saka unoti tikwire bhazi tuye kuZimbabwe kuzotara chipatirao musadaro so. Where do we have to talk to guys? Ndinema weeks makani panapa ndichita video muchiniseka imi muchinituka hey chichichi hey after 2 days tone edu zvimwe zvaito ngoti pamwe vakazviwa zvezvo zvakaungwa zvezvo respondiwa kusera munga ndite mwe video after 3 days tone toti vakazviwa. How many times izvo zvivideo do you think they are not listening? Vanotonzwa kani vanonzwa bloka mahure anenge achihura nevanhu ngikiri nemadhara emusangano. Thank you so much. That today was a big dark day. Ichokwadi kungako vanhu vazhinji chavo chaunasa vanomboshanda even kuno kuna United Kingdom chakuti nemagroups atinawo vanhu vaswera vakanyarara kushaya simba chaiko kushaya power because hazvisi kumeka sense. Unonzwa musodzi kudai so maona mukadzi ari kunzi ari kurwadziwa nenhombo ari papai. Ndaona fadzai maungwana aye ipapo ari kurwadziwa ende akuita zvevakadzi vekuMalawi vakazvara 5 muground pane varume. Thank you, Queen of Peace. I've received many messages from senior people in Zim. Hanzi China, can you please switch off that light? Hanzi China, Vani Babu. I think Queen of Peace. Yeah. Queen of Peace in the high for WhatsApp paper.
because zvakaoma zviri kurwadza timbori kunyeperana kana usingarwadziwe nezvizvika kana uroi hwako unenge wakatokura chaiko chaiko because haungambotadze kurwadziwa nezvinhu zvakadai so zviri kurwadza. Yeah, it's very painful. It's very painful. Kana uchitarisa uchiona vanhu vachitambura pane mwe murume wandaona anga achidzingiriswa zvino kana mamona simela akapfeka jaketi rewhite arohwa akatanga kumhanya muZimbabwe. Pane ari mumota yapwanya nemazitombo mota iyoyo iye wacho akakuvadzwa akabzara ropa riri kubuda muro handisi kuti anorarama here murume. Mapurisa asvika akamira ngoti don't move, the ambulance is coming, don't move. Vakangomira zvavo. Asi South Africa naisi smell isati kuramba vanhu vanomboramba kudzokera. Fungai joina ndikutsvaga kuedha. Hakuna here better way yekuti vanhu vadzokere nayo pane kuti kutanga kurova vanhu because vaka-announce musoro kuti by 30 June handiti 30 June yasvika vamwe vabuda vanhu vakaungana kumaconsulate eNSAM adi vamirira vanhu vakwanisa kuronga plus naijoy unozati this thing it could have been handled better. Vanhu vane right yekubata vanhu maauthorities and home affairs yaibata vanhu, mapurisa aibata vanhu handitika, and then vachienda kumba zvanga zvakanaka. But the moment yavangotora zvinhu izvi and vakaramba vakanyarara government, vanhu vachitora uyu musikana yakaramba achiridza chinhu chachipusha vanhu handika kusvika vatora chinhu vakaisa maoko mavo, right? Gaya kuti vanhu ava vari kuparadza nyika ndi president ari kunosekana vari kujoina kuita meeting navo kusora izora achiseka maoko. Saka chii chaita ugwa ipapo? Waona mavideo zandi? Chii changa chita ugwa ipapo? Then after that vanhu vokuvadzwa vanhu vopondwa. Vanhu vari murodhi vaya vanombowanda kudarika South Africa yese vatadza here president yave kuadresa nation kuti hakuna munhu ari kuataka munhu. Ukangoni kwasataka munhu tikukuisa mukati. Honestly. Aiwa kana this is political way hazvisi kunakidza because isusu tisingatiri kushandiswa sechibayiro. Yeah, we are the sacrifice. Titori and my sacrifice on Gigiri Lem Sacho. A problem. Don't comment section. Yeah, please imagine, guys, I was shocked to go on a president because Africa. Nana Pakelim Paketua, Chilona Moko Seka. I'm like, oh, okay. Terrorists are president vari kuseka nawo. South African companies ari muZimbabwe ngava vanhu vari kushanda South Africa vane mashops ari muZimbabwe ngavambovharirwe mashops vanhu vepenya tiri kunzwa. I think masalons sisimeli kuti pane munhu atoita rally achiti masalons ese haasi kufanira kunge ari maforeigners masalons ndemasouth vanogona kuruka here maSouth Africa. No, Joy vane kodzero inyika yavo vane right. Isusu tikutaura kuti kunyika kweduwo tine vanhu vari kudiaspora vane mari who can invest in the country and open all those companies dzakavhara muZimbabwe. Tine vanhu vari kunze kuvane mari asi hakuna mukana chete. Tine vanhu vane mari vanokwanisa kurana mamaini iwa ari kuranawo nenikiri nemaChina. Tinavo vanokwanisa kuzvirana and first preference kumaZimbabweans. Handiona first preference kumaZimbabweans. Simple. Tinavo zvinani tibatirane pachedu. Asi makambani achienda. Yes. Hanzi kuenda tiri kudako zvinhu zvedu tokutokunzwisisa indo saka tiri kuti at least tafana kupiwa mukana netime. Aiwaka. Ndiani kwakutaura nyaya yezvinhu zvinhu zviri kuenda wani vana kuenda nezvinhu zvavo wani. Vana kuenda nezvinhu zvavo wani. Vana vari kuenda nezvinhu zvavo. Ndiani kutaura statement iroro nhasi vana vari kupinda nezvinhu zvavo. Hanzi KFC Nando's must be closed. Ngavadzokere kunyanya kwavo tine yedu inonzi chicken ini. Tichagwa nechicken kusvika wabika zvakanaka. Tichanetsana nechicken kusvika wabika zvakanaka ngaihambe. KFC ngaidzokere kwayakabva. Tinodetsera KFC isu. KFC yekuita sei? Kutukwa kudanga vanhu vasina kana tsitsi vanhu vasina kuenda kuchikoro vanhu vasingarizime zvinhu zviri very simple. Exactly, I'm Gobozi. We are done. Fight South Africans. We are fighting a lost cause. Honestly, we are misdirecting our anger to the wrong people. Our problem is it the problem of beating people and injuring people? But otherwise, they are fighting for their own country. We should be doing the same.
because hatisi kumeka sense kana nyika protecta nyika yake then isu vanhu vanofana kuprotectawo nyika yedu suffering hatisi kunakisa kwezi ukatanga muzimbabwe machionaka maindustries achona ari ondi nevanhu vatisingatomuzivi handisi saka zvakangofanana ngavangotipa isusu vanhu vezimbabwe tiiti kuti pawa racho tinaro simba racho tinaro knowledge tinayo futi nozati I don't know kuti towana kupi anditise kuti taure fona andisiyambobonga tive ndina edhaka waisa here request handizi kuti totangira papi guys honestly speaking yatime kusamusoro pamwe chete iyi guys kutaura chokwadi tikataura hedu zvimwe tingadinika ndaya kufoni because kudiri kunetsa kuedhaka anzira definitely siyabonga lo sisimele yes kuri sei mushe ndanga ndichida kutsigirawo zvamuri kutaura zvese izvozvo kuti vanhu vamwareka tingangoda hedu kuramba tichipengereka tichiti vane utsinye vakazodini but these people are not backing down kutaura kwavari kutoita ikoko kuti every Thursday tinenge tichimacha hazvire kuti kwanzi achamirira Thursday pikerere vachikuita zvavari kuita ndakakanda chimbambaira honestly ndikufuma ndakakanda chigrenade palive paindaneti papa mangwana kuseni vari kuramba vakatoshinga vanhu ivavava ende nyaya iripo ndeyekuti hakuchamirirwi machi kana vachitongoziva kuti panext door iwo uri muforena vanongokuvhomora ipapo saka ndikuona sekuti vari kutora saka zvekuti kwanzi tingaramba tichati kwanzi it's a phase ichapasi this is not a passing phase tinogona kunamata vanhu vamwarika but mwari akatipawo nyika yedu to be honest ndakanzwa vamutsvango vakitaura kuti taane inonzi platinum nechinya mheno maminerals hope hatinawo kuzimbabwe uko ekuti zveshuwaka handisi kutaura kurwa kwekuti kwanzi handei tinoita zvehondo kana chii tiri kutaura nyaya yekuadhiresa kuti vanhu vamwari tine maresources edu muzimbabwe saka vanhu vobenefitawo sei pamaresources avo ndo maconversations atokwanisa kunge tichiita iwayo zvevamwe vanoda kumhanyira mberi vachiti kwanzi zvepasocial media kudi at the end of the day social media yachona ine vanhu ende vanhu varipo pasocial media vakuru vacho vanotoona kuti vanhu vari kuti kudi saka tisati tamhanyira hondo nekuda relevance isina basa tikuti kwanzi zvikazodai zvinoti necrisis saka crisis iripo ndeyekuti vanhu vamwarika tingada hedu kuita naro but kana ukizwa kuti rugara kumalocation nekumukuku kana usiri kugara kumasebhabhu kwekuti kune magated ningi nedzimba dziri separate dziya dzekuti neighbor atombozwi kuti urani ndo paunogona ngori safe kumikuku nekumarokesheni kuvanhu vamwari hatisari nyida kunyeberana siyabonga uchaita safe kusvika rini hauchadi kubudawo here uchifamba hauchadi kupindawo here mutaxi uneyo uchienda kumamowe evarungu unenge uchienda kumamowe echirungu ekusantoni unewo uchienda kusantoni kakumamowe sisimeli kana uchienda kumaponya mowe ekusoweto unenge usitori safe uri kupi because unenge uri kuvarungu kumasebhabhu vari aina mheno sekuona kwangu hangu kana uchigara kuri nani kumasebhabhu I think for now you can safely say you are safe vamwe kumarokesheni kuvanhu mwari ngatisada kunyeberana tinoda kugara vanhu vanoika system kekuti haisisu tichiri right kuno kwakusati zvatanga kuno kwakusati vanhu ava are not backing down vari kutoda ende vanokoperana futi vakatoona kunzi kwanzi kuchokoza kwadai vanobva vakopa navo saka ameno naro inharo zvadzo tinozoda hedu kuti kunzwirana tsitsi kana zvaipa but shuwaka nguva iripo izvezvizvi wiki rino ratapinda iri vanhu ngavaende kumba une pamuviri une chii handifungi kuti zvabva zvanyanyoshata kuzimbabwe kuti kwanzi unoshaya pekuzvarira ini kuti zvashata kusvika pakudaro kuti kwanzi vanhu vari kuzvarira pai vanhu vane vanenga I think you don't talk to people, you don't know how bad it is. Chinzwa naichara nomwe munhu nasi. Ndikutaura pakuti kwanzi kuzvara sisimeli. Saka zvekuti munhu angasacrifice kuona kuti uzozvara unenge une pawasvikira kacha. Nasi I was talking to somebody else, right? Achiti sisimeli ndokumbura mundotsvagire munhu ada kuchengeterwa imba yake. Andika ndikwanza ngoni ndivana ndochengeta imba. Ndikati ndezvizati kumasire kwese uko. Pakati katanga announce 30 June. Vanhu vakatanga kutsvaga dzimba idzi ende vanhu vaida kuchengeterwa dzimba zvechokwadi vakabudikira vakatora vanhu pozana munhu ari kunogara haabhadhari kana achengeta imba yemunhu kuti munhu achiita project yake iye achichengeta ipapo handiona ndikati chii chiri kuitika unondibata kuwhatsapp dia unondibata kuwhatsapp tivonali ndikati chii chiri kuitika kuharare zvikanzi patakauya kuno kudhara
vakauya kuno vakasiya hazvadzi yababa andika yakagara pamba yababa vacho tongoti nditeteka vakasara vagara pamba vehanzvadzi yavo andiwana vave kunoku tete ndokusara ndokuita madhiri ndokutengesa imba vana vari kuSouth Africa ikoko vese ndokuzongozi zvino zvichataona natete imba yakatengeswa kokusvikira hapana oindepi zvakaoma ameno zisineli saka ameno ngavagare kuSouth Africa kwacho aikola kuri sei hapana muSouth Africa kudiwa chaiko chaiko vanhu havachadiwa vanhu vakatangira kuHome Affairs yakatanga kuita marejection 5 years ago ichita marejection ikavhara maasylum ikavhara machii and then a lot of people ended up manje resorting to no option saka elimination haina kutanga izvezvi yemachi hondo yakatanga kumasystem kunana Cape Town ezvinezvi mumahospital kwakubhadharwa uchingobva ipapo vakutokutevera nebhiu vakutokufonera kuti une bhiu re1000 une bhiu rechi zvanga zvisingaitwe kudhara saka hondo iyi it's bigger than what we are all thinking or what people are seeing yakatangira kumasystems chaiko chaiko kuziva kuti ubva vachinja pamapermits pepe ubva vatanga kuomesa kuti vari kuda macritical skill kuisa way yekuti chero iwewe uda general work permit chaiyo you are unable to get it saka this war is bigger than what we are seeing and our government of Zimbabwe is quiet and silent. I think it's time taisa black Zimbabweans lives matter and present aka akamboita akambomira nesu toisa maflags mainfluencers ese totanga kutaura kuti Zimbabweans lives matters kumastatus kwedu kufladha matimelines edu kuti kungoti taneta tese tichingoti tichikomenta pamakomenti enyu apa tichinyora kuti Zimbabweans life for 1 week tisanete kuti tinete tichinyora yako change profile wakaisa picture yako wakaisa flag yeZimbabwe one side paint your flag your face with flag just right isu tikada kutaura tinonorohwa tinonoabuswa tinonoswera tavharirwa toswera saka isusu social media we are not violent people ndosaka tichingoramba tiri pa1 position isusu because we are not violent people. South Africans are violent people. They are aggressive people, you know. They don't think about tomorrow. They go to they go in the streets and destroy the buses. That is the one they would want to use tomorrow to go to work, you know. So we are not like that. And they keep lying. I think tomorrow we can start doing it. Honestly, Mangwana and going forth with Zimbabwe lives matter. Our leaders can see what we are feeling the heat. We have felt the heat. Maybe they might address it. And this really, I don't know. Honestly, we takungozama. Maprofile machiva anogona kugadzira zveAI zvezvi kuTikTok vanhu vai vakabata zvinenge zvezvekuhondo zvezviyo munozoti ndainatsoona hondo chaicho ndainatoti ido yacho hondo kudarika zvataifunga ende vatano zvakanakana kene zviri kuitika mozoti wangoti uchivaona vachiuya vachibva neuku wainasira kuti obvious kupera hakuna munhu vakasangana nemunhu havakutii vanouraya itori hondo ende vanhu enda kupedzwa mukoma muboys ndokune namba dzavo uku enda kupedzwa mukoma muboys enda kupedzwa kunyora muconversation haungadziwani izvezvi chero asingakufarira ngachingokuona ngone life iri right chaicho ndiye achatoenda unokwenyera polisi ndiye achatonodedza kuti endai pambapa endai papapa ndo zvandiri kutoona kuti that's where the future is going unongoerekana wavhovhonyorwa paunenge uri ipapo ndo zviri kutoitika izvozvo they are so vile they are jealous they are what but we understand because nyika ndeyavo at the end of the day ndeyavo nyika ndeyedu sha nyika ndeyedu akanzi mulungisi mudhorobha muSouth African here oZimbabwe I just need to understand ari pa comment section pena kuti fake passport fake marriage certificate cheap workplace
Tell your government to fetch it's obvious. South African. South African. Go and fix your country. And the people who to belong to the drugs, our children are on drugs. Please. When I'm looking at it, we as Zimbabweans, we don't do that. We don't do drugs, my guy. We as Zimbabweans, we don't do that. Those are done by these other nationalities, not us. Us, we are good people. It's just that now, just those few bad apples now, you are putting everyone in the same basket. But we are not the bad people. We don't even do crime. That's why we are here. We cannot even fight, the way you are doing even to our government, because we are not violent people. We don't do those things that you're talking about. You are wrong. Who tell you? Greener pastures. We're just in your country to look for greener pastures. But you know what Mulung is love? Let me tell you, my brother, I'm just giving you a month. You will see how South Africa, you have managed to destroy your country shape. You have managed everywhere, every corner. And there's no way you are going to get that job. If you get that job, my brother, come here and tell me that I've got a job, because the foreigners are gone. You have even made things worse, because companies are going to close now. Yeah. They are going to close now. Some of these jobs, you know that you guys, you are good at grooving. Truth be told, when you get paid on the 25th or a month end, you don't go to work. You go and buy a fake note, a fake sick note. You go and submit. You see what's going to happen to your country. Taxes. They were even crying today. Taxes. Tourism. No one will ever want to visit. No country can survive without foreigners, my guy. You have managed to go. Hey, you have managed to destroy your country. Big up to you, my guy. Wait and see. Wait and see until their farms are dry. Wait and see until those farms go down. Just wait and see. Within a month, you will see, can. You will see. Zimbabwean lives matter. Don't block them. Why do we have to block them? They are engaging. My platform. We don't block them. We want them here so that we will remind them. We told you that day, remember that day, when you were celebrating, when you were beating people and looting. This is what we were talking about. Why should we block them? We keep them here so that they will see. Hey, my comment, Zimbabwean lives matters. Our lives matters to our government. Our lives matters. We are tired of a quiet government which doesn't exist. Which, please, they need to act. We need to see. All right, okay. All right. We need to see. We need to see. As long as once my basi quite 1 million stombo iziva kuti yashoka kupi. We want transparency. Kana vari kutora vanhu vari kuita kunge ma destitute. Ezvinezvi Cape Town yapa vanhu mabhazi for free on their own budget. Mazvinzwa na nhingirikini wemuno muCape Town akataura kuti takuisa mabhazi edu tinokusiyai kubhodha. Takusiyai kubhodha mheno kuti nyika yenyu ichazoita sei kusvikira vakuitirwa budget neDA muno muCape Town. Hazviko zvezvi, hazviko. Zimbabweans lives matter. It matters. Taramba kunyararirwa. Taramba isusu. We are tired of seeing this. We are traumatized. And the Zimbabweans, it's time we speak up. We speak up. Lives matter. Kana tikaita wiki rese, tikaenda mukomment section, tichinyora hashtag Zimbabweans life. AKA akambotitira movement ichi. We now need people to continue with the movement. Vanzwe, isu hatigone zvekurova, hatigone zvekuita sei, hatigone zvenoisa, hatigone zvekuita sei, but we can use these platforms to show our frustration as well. Zviri kurwadza Sisimeli. But you remember 3 weeks ago when I did a video here, and it was a live. Ndikataura kuti guys, come on. And no one is talking about kuti vanhu vadzoke kumba sei. Do we have to wait until something happens for the government to act? You still remember me saying those words? Yes, you did. Yes. We have to wait until something happens to people.
Onai vanhu vari masango mabhazi ari kunzi ari kuuya akatozara kudhara. Zvatinzi vanhu vakawanda vari kudzokera kumba uku vachaiwa nzvimbo because mabhazi aya ari kunyoreswa. Andimaona. Pane statement rataurwa newe kuti saka pane umwe mukadzi ambenga aronda nachiti munhu angatadza unozvarira kuZimbabwe. If you remember madays amama Rasta kuti vakachema sei. Ndimama Rasta pavakaita nhumbu kuchipatara uko kuti vakarara pasi varichiti varara pa uyu. We ignore those things when they are being spoken. Saka munhu ari kushaya mari yebhasi achawana here mari yemwene. We did not ignore. Kungoti maybe you are not here always. Ask the dads who are always here. That video ya Mama Rasta when she said kuti she gave birth on the floor. I did a video. It's here. The video is here. You can go and look for it. When I was saying please government, can you not even please buy beds? You know, all these monies that are busy buying cars. Can you do pakati wa time? Remember do pakati wa Doka Simoyo mari akanotenga ma blankets hospital after meta video. Ndikatoenda kunoshare video yake. Zviripo panapa. Hakuna chisingaitika chisingataurisi pana madharis kunochitaura. Tisimeni rambai muri voice revanhu, rambai muri voice revanhu. Ende musafe makaregedza kutaura, rambai muri voice. You are always a voice and we tikutowanawo simba because we see how you keep being bold. Ndakaona makabvarura Jacinta fake. Ignore them. Vanhu vakunyora vane kodzero, ignore them. That's exactly what we do on our platform kwavo. Vasiye vataure, ignore them. Vane right. And inyika yavo. Let's focus on what we are saying and what we are doing. Simple. Probably kana takuzarisa voice vachatibatsira. Vasiye. Naiwa zvinoti ngatimbopengai kuti Zimbabwe vari kufara kuti tikuvarwisa tichiti nyika yenyika vanyasofila kuti we are feeling the pain. Saka izvinezvi we need to divert our pain to where it's supposed to go now. Zimbabweans lives matters. It's time our lives matters. Chero vakasatinzwa vari kutotunzwa. Imimi munonzwikwa Sisimeli, your platform is bold and inonzwikwa. Our lives matters. And they continue makatsika ipapo. Rambai makatsika Sisimeli vaite se but rambai makatsika pamakatsika ipapo patoripo. Ndo zvanachida kungosiyana taura. Magaro nemboma ndorogwa ndoganditi. Munenge vakuti Sisimeli, makutoita kanonzika yangu Jacinta, mato Jacinta even. You can match panaro, pakumira you can match. Saka tiriko kusapota ramai makatsika murowe torowa tese kana zvaoma. Yeah, but no. Anyway, it's just we articulate government. We don't talk. We air our grievances. We air our grievances. So, guys, and those who know the correct channel of us maybe submitting a memorandum, right, whereby we can all sign and digitally. Please help us. Let's write our grievances and a petition, memorandum, whatever. Mr. Mobo is a lawyer. Don't trust what you have. Let us do because it's just going to want to put the chihuahua. And the mother, I teach the chihuahua. We are obsessed. Mandana, you are backwards, my guy. You are backwards. Mandana, King. We have moved. We are discussing something that will help us as members. It doesn't even concern you. It doesn't even involve you. I don't know. You are obsessed with us now. You are obsessed with us. Please give us a break. We are now trying to fix our own country. We are trying to fix our own government. You are here coming here telling us about it. We are obsessed with South Africa. Obsessed the way. We cannot be obsessed with people that kills people like what you do, guys. Come on. People are not chickens. People are people. We respect people's lives. Right? And we are saying, well done to you guys for trying for fixing your own country. Right? You have opened the platform for us also to you have paved the way for us also to fix our own country. Thank you. Thank you, Sisimeli. Thank you, Sisimeli. Inbox yangu hakuna chini kwa shamari. WhatsApp. It is your WhatsApp.
touch WhatsApp inbox and dinner inbox in WhatsApp. So guys, what is the tonight was saying channel family was saying kutisa zvema memorandum izvi. How do we do it? How do we do it, guys? Zvokuti tifambise memorandum edu tisvitse chaizvo. How do we do it? Tozvifambisa say how do we do it? Because ndo patatosvika. How do we do it? Tozvifambisa say musiyei chausi akadaro zviri kutonyora izvo bhoo zvekuti musiyei akadaro bhoo zvaari kunyora izvo bhoo zvekuti imimi ignowai munhu chete zvaari kuzonyora bhoo kune vachaona siyai zvakadaro musiyei akadaro zvaari kutonyora izvi zvitori bhoo rigani motsvaga mobhoisi tione kuti pamwe kuda pangabuda zvinhu zvizvino because tanoita isu honestly phone haisi kupinda. The phone is not going through. The phone is not going through. We need to know. Toifambisa say. Toifambisa say we can sign a petition today, and after the petition, what's the channel? We Twitter petition Nasi, we sign the petition. Twitter saying because we need to know, guys. We need to know. So that tive knowledge togadzirwa yofamba. You said after tasaina yaita masignature hope, what's the next step? What's the next step? Goes Taneta Panata Choka chairs who Twitter say. We are going to when at Dakalo, you are just writing, come here and tell us what is your problem. Come here. Come here. Come and tell us, Dakalo Charles, what's your problem? Hello, caller. Hello, it will be debated in Parliament. Zimbabwe can yasvika a certain number of signatures. They will be forced. But the channel is the thing is like we are going to write, right? A petition. Where do we hand it over? You can do an online petition that can be shared to Twitter or social media channels. Then vamwe vacho kana ma-MPs handiti munoziva kuti vane ma-Twitter handles. I think it can be done that. Or you can just find someone who can kana kuma human rights lawyers or people like that. They will be able to move that petition for you. And once kana zvatongosvika pakudaro, I think it's a good idea yekutanga petition, an online petition. But also, I think we need to raise awareness. Ini chandinofunga kuti chinokanganisika kumushaka vanhu marights edu atinombobvira tamadzidziswa kuti tizive kuti tirespecte eivava vari kurwira kodzero dzavo, and by so doing we will also be able to fight for our rights. Saka I think zvatiri kutaurwa zvonzi mabhazi kuCape Town, I think we should also be trying to find kuti ndiani angabatsire kuti once vanhu vasvika kuborder kuti vanoenda sei kuZimbabwe. And I think petition yatinenge tichinyora kana kuri kuti yanyorwa, we want to know what our government is going to do about the situation. What measures have they put in place to try and help vanhu affect whoever, because it's a crisis.
it's like yangoda kufanana nepandemic iri kufangwa kudeclarewa a national disaster, because if you consider the number of people that are affected, the government is supposed to be acting and Okay, right. Dakalo, Dumela, Sabona. Saka, I think Utanga online Hold on, my petition. sister. Let's give our brother Dakalo a chance to talk. Dakalo. Hello. Hey, Ligai. And Rohana Lege. Oh, Muvenda. Okay. Hey, my brother, what's up? What's your concern? What exactly do you want to say to us? I've seen you writing over and over the same message again and again and again. No, the thing is, I'm not fighting. You guys are just being negative. No, we are not fighting too. That's why we brought you here. We are not fighting. Yeah, and I'm not even negative. I'm just trying to understand what is the hype about, because we are trying to fix our country and you guys are here trying to paint us as we are these people that are xenophobic, and we are not. No, I think this time we are talking about our own government. What are they meant to do, and how we can ask tackle them the to do issue. That is the something truth. about our situation, about the people that Yes. are actually stranded now. This has nothing to do with you. Yes. But then I saw you guys saying Makazi, she must not come and perform in Zimbabwe and all No, Oh, that. this yeah, is that nothing to one. do with Oh, yes, we Makazi. said that. We did. Yeah, but Not then only what? Makazi. Not Yeah, only then Makazi. We love, trust us, yeah? We love Makazi so much. That's why she is where she is. Because us as Zimbabweans, we stood up, all of us, and supported Makazi from day one. But now, the thing that worried us the most is whenever these things, when they started talking about this matter, murume uyu arida kutoti distracta kuti start discuss about issues zviri kuaffecta mazimbabwe. This is nothing to do with South Africa. Yes, it might be being discussed now because our people are there, but we are actually discussing ways of helping our people, ways of lobbying our government to help our people. We might have mentioned her in passing, but that's not the priority now. So if you could please excuse us, we've got matters that we need to discuss that are more important than Makazi. Please. No, the reason why I'm concerned is because of No, what I but saw do you yesterday. think she's let's hear him. Let's hear him. What are you saying, my brother? No, I mean, the reason why I'm concerned is because of what I saw yesterday. Yeah, what you saw is exactly what you saw. Yeah, but then what does music and art have anything to do with what's happening now? It's a socio-economic And when you crisis. are, when you guys are saying Mabambe, who are you saying Mabambe? No, guys, but then you must understand that the people that are here that are illegally. Who said they are illegally? Who said all of them are illegally? 90% Who of them said don't have documents. no, my brother? No, there are so many legal people that were injured, that were hurt, that were injured. Right now, they even said it's not about documented or not. Right? The people have taken everything, out of context. They are now chasing away everyone. That's why we were actually saying, okay, if it's like that, then they don't have to come to Zimbabwe as well. Because we thought you guys, we didn't have a problem when we were dealing with this illegal thing. But when we saw it, it has twisted into everybody must go. That's where the problem came. I joined the march today, and then nothing ever happened. You are saying that on the march, but on the ground, it's not exactly what is happening. You are telling each other that on the march, because I was also there on that march. I was there on that march. I was in between you guys. I was among you guys. Where? In Joburg. Okay, I wasn't in Joburg. Okay, fine. Okay, I was in Joburg. I was with Yacinda. I was there. I saw the videos. I didn't see any looting. I didn't see anybody being hurt or anything. So I'm like, you no, guys people were hurt, my brother. Not on the march exactly. Not on the march. People, different places. People were hurt. We've got people that were killed tonight. Do you know that? I didn't see anything. I'm sorry. Oh, I didn't see check anybody the being news. hurt. Check the news. The only video that I saw a lady with a child that other guys were passing by and they threw stones, and then the kid was hurt. That's the only video that I saw. No, there were people that were bent.
There was a child that was shot in Hillbrow. There were people that were killed. I think 2. There are people died tonight. Just go and check. Guys, let's talk to him. Guys, let's talk to him. He's going. The thing is, I'm your biggest fan. I've been following you for so long. So now when I saw your video yesterday, I was like, what is happening? I'm only saying it in place of concern, not because of I'm a hater or anything. I'm not against what's happening. It's because of I'm your fan. So when I saw yesterday's video and I was like, no, this is wrong because of what we are fighting for is about illegal immigrants. It's not about anybody. So why if you listen to my video yesterday, my brother, you heard me on that video. Go and listen to it again. I said, you started your match very well. And we were like, okay, this is good. They are fixing their own country because it was about the illegal immigrants. But now everything has been turned to everyone must go, whether legal or not legal. That's where the problem is. Because we've got legal people, skilled workers, people with permits that have been chased away. We've got vendors that were injured. Tongas, you guys are mistakenly you are caught in the crossfire. They are saying you are Zimbabweans, yet you are Changanese or you are Venta or you are Tonga. You guys look like us, right? Because you don't see what is happening. Yeah. Dakalo, you don't see. Let me tell you what is happening here, my brother. I want to open your eyes a little bit and go and think about this. Yeah, if you are not careful, all of you guys, you are going to be told Yambani, Maband, because the Zulus, they think they own South Africa and they are going to rule South Africa and they want to be the only tribe that is going to be in South Africa. Be careful and watch out for this. And it's true. It's true. Yeah, but it's true. They've started already on the Tongas and whatnot. I've seen a guy, I posted a video of a guy who is Tonga, who was beaten to say, produce your ID. How come? And he said, no, you can't tell me that because I am South African. You see where it's going. Okay, you know what the thing now? I think even people that are on the comment section, they think I'm a hater. I'm not a hater. The reason why I came here, it's just that people are all, the people's emotions are all over right now with what is happening. Because I see you haven't seen so many videos. I see you haven't seen so many videos. I know everybody's angry, and I can see the comment section. It's because of I've been following you for so long, and I've been a fan of your content. So when I saw videos yesterday, I was like, what is going on now? This is why I'm here. I can tell you for sure that maybe 2% of South Africans are under this live stream right now because not everybody's following you. So the reason why I came is because of I've been your fan for so long. So it's not I'm not here because of I'm a hater or anything. I'm not a hater. I just wanted to understand what is this about. But now that you are saying it, I understand what's happening, and I am sorry if this is what is happening. That is exactly what is happening, my brother. We didn't have a problem. We were actually behind you when you were doing this, when you were cleaning up your country, chasing away this drug thing, because the drug issue is a problem everywhere, right? Everywhere, it's a problem. We were actually behind you, but the problem started now when there were no, like tonight, when you joined this live, I don't know whether you had a lady who was on my phone, on the other phone, who was saying they looted her whole house, but she's got papers. She's got everything to stay in the country, but they took everything. She was taken by a white person where she's hiding right now. The house is empty. Okay, you know what I can tell you right now is because of I've been your friend for so long, and to show that I'm not a hater, you can inbox me. If there's anything who need help, I'm willing to help. I am not a hater. I was just No, my brother. I know Venda and us, we are, I know. Don't worry. Yes, I know. But you have to be very careful, my brother, because the Zulus are coming for you. You will see. This is politics, my brother. You will see. Open your eyes. Yeah, one day you call me. You will call me and tell me, my sister, one day you mentioned it. They are coming for you guys. They are coming for you. I totally understand. So the thing is, I'm a very biggest fan of Zimbabwe. We are neighbors. We are one. So when I saw Macheso, Makazi, and I was like, Macheso is my guy. I grew up listening to Macheso, and now I didn't understand what was happening. So now that you are saying it, maybe I need to actually go deeper and research so that I understand. Just go deeper and see what is the point, what is the meaning of. You saw another match by Tongas, right? Why would the Tonga people
do their own march to say, why are you segregating us? Then just listen to what Malema even said to say, you are done with other people there. Now you are coming down here in Limpopo. You must never, because they were about to come there, for the entire Tonga Changanese. I would like to Because take my the words Zulus back. thinks they rule the whole South Africa. We are not South Africans. We don't care. We don't mind. But we can actually see what is happening because this is politics. No, I would like to take my words back and apologize for everything that I said. No, that's okay, my brother. That's fine. Thank you so much. We pardon you. That's fine. Like I said, if you need help, just hit me up. I can contribute anything that I can. Okay, all right, my brother. I'll hit you. I'll check. I think my number has been dropped in the comment section. Just get my number so that we can talk. It's fine. You can pin it down. Then I'll send you a WhatsApp text. Then you'll take it. All right. There. Okay, they'll pin it there. All right, my brother. Thank you very much. Let's see how best you can also tackle this with our own government, because it's giving us a problem now. Now, thank you very much. Thank you. Right. And kumberi, guys. My sister, let's go. Ndozvinongoitwa munhu anosvika pakuoneswa ega, osvika pakuoneswa, osvika pakuvherengedzwa, osvika pakunonetsana nevamwe kuti imi tikuda kutoregwa chimuti nevanhu ava muno. Asi maona kuti havatomboda chinhu chinovasvibisa ivo havadi. Yes, so I was saying kana tikaita online petition ikareacha a certain number zvinogona kuprintwa the outcome of that petition and what were the points raised in that petition and what it intends to achieve. Then inoendeswa kana wherever kugovernment. I think hazvizonetsa. Handina chandaona soko, hapana chandaona, no message kuWhatsApp kwangu, because I don't have a messenger. Yeah. Saka togona kuengage kana ma-human rights lawyers eku-South Africa kana eku-Zimbabwe koko, then woendesa petition. Saka let's do it. Can we start with the online one? Because I think, guys, let's do things the proper way. Yeah. Let's do the correct channel. Chaiko. Zvisiri atini kuita hondo, atina watiri kunetsana naye, atina but tiri kuti tiri vana veZimbabwe, tabatana, tine grievances atiri kuchema nawo. Antika, people want to come back home. Even vari kudiaspora, vari kuda, but zviri kuitika panguva ino. Kana pane ma-numbers evanhu vari affected, ma-families are affected, vana vari affected, tinogona kana kuita kana kuna Save the Children, ma-organizations akawanda kana UNHR anomirira vanhu kwese koko zvoendwa kuitira kuti kana zvaonekwa even ne-United Nations zvinogona kuforsa kana government yeku-South Africa ikoko, because you are just going international and then local kuZimbabwe kwacho. But if we get my numbers and my incidents, the people that have been affected, the people that are actually affected, very homeless, I'm sure zvinogona kubatsira, because you unongotaura nema numbers because andimnovaziva vanobva kuti it's just yes and ndezvekunyepa. Imi guys, nyora number yangu mukomana yatora atobhadharira munhu transport kuenda kumbanda naomba. Nyora you. Andi ndivari kuadzinga. Are there any people vari willing kuenda kumbaki? Nyora tipine number bakwa ndobatsira vanhu vanoda kuenda auyo. Nyora iyi number tipine up. Agouya. How much is it costing kuenda kuZimbabwe naimi? Mabhazi ende nozvatsiwa tsino zviri kuitika shamwari nemabhazi ka. Mabhazi askyroketa kupinda kubva kuJoburg ari kurova 1.5 to 2,000. Cape Town imari 3,000 I think. Kukwidza mabhazi kubva pa$700. In US dollars, how much is Cape Town, Joburg? Gatangeni Cape Town, Cape Town vari kure vasikana. 3,000 imari guys. 3,000 kumayusa imari guys. 100 and something. 100 and something. Saka, how would you identify kana kuti munoita sei muri kuisa munhu antivazere uko. Ndikureva kuti unopika sei kuti uyu ndiye ari kuda kuenda. Ndozvandikureva kuti ativazere kuconsulate uko. Leizvozvi kana tikada kuti tibhadharika tototanga nemukadzi angachizvara uya. Ndiye utotanga kuenda kumbani chimwana. Chilenda mirai ava valende mugotaura. All right. Iye uya angachitozvara uya ndiye anotanga kutodzi aende kumbani chimwana. Okay. All right. I'll contact you. All right.
because ndamona haina 5 saka 5 can help us kuti vaide kumba. Right, alokola vapinda muri sei? Ndiri right, Sismeli muri sei? Ndiri right. Ini ndikwanisa kurongorezema, mira ndinzwe, mira, ndipei 2 seconds. Alright. 2 seconds, ndibvunze. Mude kutobe kuti kune mabhazi ari tinyoresa ndapera mangwana kutora mukatapinda. Right. Chitaura kodya. Makadizini Sismeli. Ndiri right aunkanjani? Ndiribo. So inini ndakatanga kuenda kuconsulate musi Monday last week because ndinoita zve-podcast. So when I went there, zvevanhu zvanga zviri panze. By then panga pasati pane commotion yapo. Vanhu vairara kuchechi vachizoenda unoprocesswa kuconsulate. So the Wednesday kwakanaya, that's when the problem started because vanhu vanga vakuwanda. But the main reason why ndauya panapa is ndoda kukumbira Sismeli. Ini ndanchienda kuconsulate every day. Ndakaenda nchida noita zve-podcast. But pandakasvika situation yakandirambidza because paida help. Pamba ne Right, hold on. Chimbomira kola. Chimbomira sogo. Chimbomira. My guy. Yes. Musha wango chinyora vanhu vari kuenda. Urikushasa criteria ipi kutora vanhu? No, vari kuenda through consulate. Okay. Vanhu vanoda kunongesa consulate first. Chero vakauya pauyu varitovaendesa consulate vanongoprofile because papawasi iripo consulate. Oh, aha. Good. Right. Imimi vari pa-comment section imimi. Vangani? Andika mobva mangonyora kuti ndiri pano. Vari kuda kuenda kumba. Andika muri vangani? Nyora ipapa pane vana venyu. Nyora kuti ini nevana vangu 2, ini nevana vangu 3. Chinyora yapa tione. Timuudze namba inosvika. Inini Sismeli pane musikana akomenda achiti abuditsirwa zvinhu nevana panze. I'm gonna check a comment now kuti anonzani. Then ndokupa zita rake. Izvozvi tototi chirongwa chitatochita izvozvi sopo pano tine munhu ari kukwidza ndivo vanhu ari kukwidza vanhu mabhaza. Handika izvozvi chitoteva kunyora comment section guys tione. Handika pamunoenda mangwana vanokubetserai ikoko kupowers kune consulate kuti mubve matoprocesswa mukwire muinde. Handimaona. So mabhazi emahara aya handi mabhazi emahara aya iri bhazi remahara iri hanzi ndiri pano nevana ndozvandataura chipingi muri vangani nevana iwe nevana vangani uripiko iwe uri kupi muinde kupower house uku munonyogwa mazita enyu mubva matoprocesswa vakayapa zvitovatakura rento muvatakura ka saka vanhu muri kuchema chii siyanai nezvemabhazi enyu aya muri mabhazi ari kudhura tiri kupai matransport pane mahara imuda zvemabhazi manje uyu ari kucape town manje unoprocessirwa nani ndichakupai madetails anhu ari kucape town weconsulate iri kucape town alright saka vanopa madetails ainde kuconsulate yecape town iyoyo ainde vacho imi vamwe vari kujobheki ndivana dada navo baba vari kujobheki vanoda kuenda kumba ndivanani apa vari kuti sisu totadza kuenda kumba toda kuenda kumba ndivanani kana vakangosvika paconsulate paistigate apa pakazara vanhu hapakazara zvisingaiti vanotoprocesswa mabhazi ari nguva yachitakura ipapo izvozvi
Pingi ari Cape Town tichamupa nhamba tichamupa madetails acho ekuti anofamba sei aindeko anoprocesa ukoko. Saka panapa kuJoburg hapana anoda kuinda anditi. Kwai vanhu vakutya bhani. But bhani iri nani pane kuurawa naimi. Mukatya zvebhani. Guys, pane kupisa kwamuri kuona kurutwa vanhu gone motoko. Chinani chikupuwa bhani hako nekupuwa nengiro oya nekumvura pane kunopiswa. Ine basa rebhani hako asi uri mupenyu. Thank you, Priestess. Nine, right. Saka unozachaita mangwana rega ndiva pending kiri. Ndiva director vasvike kuko kwauri kuko vauye vari chikwata kuko. And then vaprocess vaende kumba. Kwai Durban ine consulate here. Obviously nayo. Consulate itoriko kuti kuna vanhu Savana matoku unotouya kutoya kuWhatsApp woinda. Uya kuWhatsApp yangu uku. Muinde mangwana munokwira muinde. Mangwana mune mabhazi ari kubuda. Mabhazi ari kubuda. Mangwana kune shubi 13. Ari kubuda. Mabhazi ari pasiteri pai. 13 mabhazi saka muri kutwa yimi guys. 13 mabhazi nemokwira mabhazi uko wanda kuenda kumba vainde kumba. Mabhazi ari koko. Takura izvi zvenyu muende. Vari kuenda luggage kachete hapana furniture ari kuenda ati. Luggage. Vanongotakura mabhegi angu. 2 to mabhegi or 3. Kana wasva mabhodha kwazera nda passport vanokuisa bhani yei. Vadi kuzviwa mamugomboza vairamba iko zvinondopa vakuda kuinda. Right, saka iri bonda kusenda kumutsa. Rega ndikubate mangwana kuseni kwachena. Undikanire madetails eCape Town. Alright. Right. Manzoka Cape Town. Pemeita zveCape Town ndokupai madetails achona. Vejozi mangwana. Kana mchida kuenda mangwana kwai kuna mabhazi 13 aripo. Hausadzokwira mangwana. Apa mabhazi 13 nema. Haungambosatadzokwira. Mabhazi ari pai. Ani maiona information maidzoka. Ndiye ari kukwidza vanhu mabhazi iye. Ndiye ari kukwidza vanhu mabhazi. Mubva matokwira muri wapasi. At least you save yourself. But anyway, kola vanga vari apa vavave online petition mundibate kuseri. Let's start this thing. Let's go, guys. Let's do it. Let's sit down. Let's write our grievances. Let's start, guys. It's time we start. Tafa watutanga. Kamchiti mabhazi ari kudhura saka muda ndi kuti mabhazi aya mukwira mabhazi ndemahara. Imukuti zviti mabhazi ari kudhura muda kumoda yekubhadhara. Ande mahara zvaya asikana. Muda kubhadhara yasikana mune mari here. Right. As to kuenda. All right, guys. So inini chirega ndivati mangwana ndikuenda kubasa. Asi kusera mangwana, let's survey situation kusera mangwana. I think it need a lot to discuss and a lot to talk. But just guys, allow me timboona dzima petition idzi. Timbodzifambira. Regai timbofambira dzima petition acho. We are going to do this, guys, in peace, peacefully. Tonyora zvichemo. Andika zvakanaka tina watu kutuka. We still respect our government and we still respect our fathers and our elders. But sevana tina zvichemo. Andika kana tina zvichemo tinonyora pasi. Andika totumira. Neprocess chaiyo andika tomira kuti zvichemo zvedu zvitwe attend to. Tutangira ipapo. Andizvo guys, zvisina hondo mukati, zvisina ropa mukati, zvisina munhu anogwa nemunhu mukati. Andika because atisoni zvoti kwai ndochava kuenda Zimbabwe ndorohwa chichichi because tinobhilivha kuti vanhu vanorohwa but hatizivi kuti vanorohwa here but tongopende munyato wekuti unorohwa pamwe hakuna munhu anorohwa handimaona totangira ipapo. So guys, ndokubatai kuswera mangwanaka kwakanaka ngwana dedisipo kuswera mangwana kwakanaka totangira ipapo and then we move. Chandinoziva Mwari vari pakati pazvo guys. Asi anongoziva kuti Mwari futi vanenge vakatifuratira zvakare. Saka handichazivi kuti chaizvo nezvipi takafuratigwa here kuti zviri kufamba sei. But anyway, tongonamata kuti mangwana it's another day. Tinongofuma takakwana sezvatiri izvo zvipano munhu wese aripo. Guys, be safe. Musavhurire vanhu vamusiri kuziva madhoo. Kana vanoka ita kunge usimo guys. Ngavapasi avo dhoo racho. Ita kunge usimo usavhure dhoo. Ari muri kuona. Please, musavhure madhoo. Hanzi we need an open letter to Zimbabwe for an minister escalation.
ndibate zvokuseri Angela ndibate kuseri Angela ndibate kuseri ndibate kuseri Angela ndo vanhu vandoda vakaita semi kudai kuti tikurumidze kuronga zvinhu zvedu zvikurumidze kufamba ndibate kuseri Angela tikangoungana tikaita chikwata chemadzimai akangwara tozvinyora zvikabuda izvo makwana tikachitenderedza vanhu vakasiyana tikaendesa. So guys, tutaura morara zvakanaka, mwari wakuitira zvakanaka, mwari wakuchengetedzei, handitika tobatsana mangwana. Musakangana kuisa boys munamato yenyu guys. Kufamba kwese kwaari kuita kwega nditombomutyirawo. Musakangana kumisa munamato yenyu zvakare, handitika. God bless you guys.